Pego taura nyaya yako. Nofunga takarara pungwe tichotenga doro paningirini pamariro aSunborn. Tichitenga vese vangu varipo tichatengera doro nandine mari yangu yanandinayo. Pandatorwa naWedzera. Tikanzi chamari ningirini handi yekumariro kwani. Handi totoviga Sunborn patatokwira motikari yaWedzera. Tichisvikepo tikaona chikwama chitonon'ona ningirini nemukoma waWedzera. Mandazi. Patatomti Mandazi kunon'ona chini pamwe chine mari. Ndo patakaona mune 130 aya kubva ningirini vakuru rese bva rangoti handitotenga doro taona mari. Abva takutomuzira kunotenga doro ndo patakaona motikari futi yaWedzera yakutiteera futi ichiti manhonga mari. Kubva ndavati mari yenyu yasisa kana muri madonedza mari yenyu ndindanhonga mari yenyu musarove mufanwa muri kuita sei pamuri kurova. Machido ndiyairohwa. Ndakamuti 130 yenyu sister oi sister ndavapa 130 vakachinja vakati 180 inge 180 tatena futi vakati 100 hauna kundipa tipe mari yangu. Tagaragara futi vakuti vanati handi kumapurisa vakati kumapurisa hatisikuenda ningirini toti mari yedu kungotipa vakandivhura zvinhu zvese vachitsvaga mari yavo. But wangotorohwa ka? Nandatorohwa. Machida anga arohwa? Machida anga arohwa. Kujunior D? Junior D aingosechwa achitsvagwa mari kuti mari iri kuti. Junior D akavhuriswa akiraki? Akavhuriswa akiteera Wedzera ndiyaita zvinhu zvese. Achimuti vhura kwese kunofunga waipfekera kuningiriniko magari waipfekera kumagari. Saka ningirini ndopatakataura kuti hatina mari. Akambouya imwe timu futi yemakarati pamba pavo vakati huisa futi vachingoti mari tikati tavapa mari yavo tavapa handina mbo hatisi matsotsi titorei mari dzedu tatorara pungwe tichita sei tichitovatengerawo doro mariro yedu but taona sister vachitochema tatoona kutoti mari yepanhamo pedu haina kudonhedzwa nemamwe mariro atanichifungira. Ndosaka inini mari nesina kumbobvira ndapa mumwe munhu ndaramba ndakabata mari because ndandichiziva kuti mariro aya ndiye kumareni kwedu pamwe ndiyadonzwa nemunhu kumareni kwedu takamuona achichema mari tomupa kana kuti but vanhu vakangosvikawo neukasha wekuti vachatora mari kubva kwani. But imi makaonekwa kamakuenda kubhawa naJunior D nevamwani? Aiwa ningirini kubhawa nini pressure ndakapuwa nevanhu because ndini ndakabata mari. Saka pressure yevanhu vaida doro kuti mari tanhonga ngatinototenga doro. Saka pamba pasina option imwe yekuita futi pakuti tantanhu vese vangaona ndichinhonga mari iyoyo. Saka ndanga nditoriwo panguva yakaoma yekuti ndanda kutofunga kuti chandainhongira mari iyoyo. Iwo wakabva waziva kuti mariro enyu asi pepani mariro akawanda wanda. Pamba nemariro akawanda wanda. Ndakatotorwa nemari yangu 10 US yanandapuwa naMaWedzera yanandasiya notenga makodzi. Ndabva kuti ndine 10 US ndakavapa 20 wakabva ndapuwa kotu 1 vasara $8.50 yangu 10 yona ndinaye munhu ndichitoti kumberi ndozotenga bhiri. Saka wakabva wabatanidza vatora iyo ya140 but nandanhonga 130 yavo. Kwewa unobviswa hembe zvakaitwa Junior D? Hembe vachida kutarisa futi nekumagaro nemakani ningirini Wedzera ndiyanganistere yekuti ndakura naida kuona magaro evanhu. Pamakazorohwa makawanda pepe mari yacho kanga kunzi 180 yakazopera senyaya yakanzi ningirini zvakangonzi yapera nyaya hatisida kuenda mapurisa yangomiswa yakadaro pawanditakura nemotikari ndakati ndisiye kana ndiri mbavha kumakuva kwacho nakaramba vakati tikuna nokusiya mumba kwedu ndopakwa yakandisiya pageti pavo vanoenda mumba kwedu. Vakakupenengura kamaje ukagaro waifanira kubva wawadza but apa wakarohwa yekurimandi kapa? Takaitwa yekurimandi yekubvisiswa hembe ubva waningirira foreign. Saka wakapenengura wega nemaoko ako kana pane munhu aibata? Pane munhu aitobvisa hembe kuti vhura toni. Kana Junior D akatoitwa nekasuti kake apanga akapfeka sutu
asi zvichidzi hanzi aivhura wachinanzi akazopopotota aizazibekurenchina kwakunakiwo akati hanzi mukuru wamasimati musina nhingi mukati hanzi wanga usina nduwe ke nini ndakarara ndichikambura saka ndakangomuka mariro ukarora chikambura kwatoita misteke kupfeka bhurugwa remukadzi wako sakamukira doro mari inenge iripo aubva watadzapfeka saka wakanga unopfeka andao hazvadi kozi bhiya racho na vanhu vakange vachindimutsa vachida kutotengerwa aiwa inoitika kana uchikambura unogona kurasa kundazi but wakakavirikidza wane worksuit ukanga no underwe manje aiwa ndakangobva munhu akandimutsa makuseni ndinhingirini munhu akandimutsa makuseni ndinhingirini umareni kwedu achitoti bhozi ndakarara 1 hour aiwa azvitaura chokati pegu indoripota pegu aiwa zvinhu zvatata taingoti nda kumwa doro apa ndichidzoka kumba handina kumbobva but blamb inoripota yairipota yobva kuti hauna andao wako tinomuita inombofanira kusununguka ikasununguka manje ndokutosununguka kagara aiwa inombogara shamari ichimboita aiwa inokura nastop aiwa ndotikuri aiwa wakura kudhara zvakakwanditaramba ichikura aiwa next time inoita mistake yakaita seyakadaroyoka poita akudzi ari kunzwa kurwa nembombo aiwa paeji yako chimwimbeyoka hapana panhu unofanira kuti inofanira kurohwa nemhepo ndingatori nemapete otobva yatoshaya kutopinda unomboisiya kana iyo manhinga unombodzikando anosapota chachawa haadi zvese zvekukovhiringwa anokura akatakana unge usina ukaona wakazhinji ukana munhu akwanisa kutoita distance pange yakarova uchiuya aiwa unge wakabata unenge one old ningirini but wakawana tudi kuti wakakusina nenge chirwadzi wakara kusiri used nazvo unovhunduka ito unotorwa saka pego next time kana wakuba mari upfeka andao aiwa ningirini zvinoitika zvezve but hauna kuba mari ke wakanonga ndakanonga mari aiwa ndotsvatida kuti mujekesi ndakatobirwa aifanira kuitaangoshota chigutisa mari kobvunza kuti hapana hwere aita sei aiwa but takatifanire zvatakaita panapa pfungwa dzaipa but pfungwa dzakawanda dzakaridzani dzakadya inini aiwa but unoziva chimimba pachibhoi chedu mari inonhongwawo makuva haufanire kunhonga mari kune imwe inenge yarasirira bati mablango nemaomero akaita zvinini ndonhonga mari kumakuva ndonzi ndaisiya mari ekuamerica ndongoisiya ndopaunobvunza yakarasirirwatimesengaripenga kutoti handikupi mari yawanikwa yei kuna anesunungura ndikatoziva mauti ndoisunungura panike yamakwaenayo munochisunungirira bhandi mikekepa nepudzi yacho nogona kuitora wondozi yati yakatekwa netanatiimari ndoti papa takatoona kutoti panapa imombe murombo yaita sei yabiwa pavakauya katoona kuti imombe murombo yarasika apa ndikatitoita sei ngatizorere hai papa akasiri wrong hanzi chawawana batisisa mudzima upega yei but wakapinda bhizi hai bhizi iwewo najuniat ndepo wakanyatsopinda bhizi handini mahwane akatange mahwane akarohwa ndimufana machido bhozi ndini ndakamita sei ndini ndakamununura bhozi nanoti mufana ari kuramba achirohwa ndati mai bhozi mufana yekuti ataure aidawo mari aiwa munhu akaona ndichiita sei chinhonga mari abva angoti ndakwana ati ndakwana saka kuti achitaura kuti ndindinayo angasiyade bhozi akangorohwa shamhu dzinenge 10 vandati mai musaroveshi mufana mari yenyuana kutaura angazingatauri bhozi aingachida mari saka mubhanditi kamachida akaba aidawo mari amachido anzi aiziva chikwama kuti ndichadhoiki ipapo nini kwatiri susta ndisingazive bhozi hatichati sei
anda anotamba nehanzvadzi yavo kana mwana wavo Anotamba naBholinja anogara ipapo. haisusu hatina mbobvira ndamboningira waita bho ufambe uve nezuva rakanaka chimimba uve nezuva Kwenina zanooneka newe ufambe but shamwari next time kana uchinhonga mari pfeka andawe aiwa nduwe inomboitira kuti zviite free unondoona paya panekwabvakwapanamadhiweka aiwa hainini uwe chamasusu chimimba ikwanonozvisiva ndikuita madhiwe kuti ungogara waziva kuti ndekuisa kumariro pane kuti ubva watoya usina wane zvakazobuda pasina aiwa izvozvo ningirini zvichagadziriswa asi but hunge apa une nduwera unaye sori nayo hairipo sharp God bless you, Chairman.